Cyclone Ponte, Ponte, Mangoma 3 Brigade. Boomsha, tenderedza chuno sechampupuri akangoburitsa cheti masiriri urimbo wako wabata shiri namo inovava kunge uriri ungazofanidza resiku mwanasikana iwe wakapiwa zvinotamba zvega ukangodai watora mari anoiburitsa chete gwezha uyu ungazofanidza resiku mwanasikana iwe wakapiwa zvinotamba zvega ukangodai watora mari anoiburitsa chete gwezha uyu chigaba cheuchi ndiwe unacho zvese zvinodiwa inga unazvo chisa masanksheni pazvinhu zvako ndipo pachabva rugare rwako papofumadze nemekapu wobva warikanda pawhatsapp panoita krizi masaskamu unonzwa vakuti ndekapi yako ungazofanidza resiku mwanasikana iwe wakapiwa zvinotamba zvega ukangodai watora mari anoiburitsa chete gwezha uyu ungazofanidza resiku mwanasikana iwe wakapiwa zvinotamba zvega ukangodai watora mari anoiburitsa chete gwezha uyu tenderedza chuno sechampupuri akangoburitsa chete masiriri urimbo wako wabata shiri namo inovava kunge uriri mapepi ekuno mukoma anotamba chidai kuno vanofara mukoma nekuti hakuna amani ungazofanidza resiku mwanasikana iwe wakapiwa zvinotamba zvega ukangodai watora mari anoiburitsa chete gwezha uyu ungazofanidza resiku mwanasikana iwe wakapiwa zvinotamba zvega ukangodai watora mari anoiburitsa chete gwezha uyu chigaba cheuchi ndiwe unacho zvese zvinodiwa inga unazvo isa masanksheni pazvinhu zvako ndipo pachabva rugare rwako papofumadze nemekapu wobva warikanda pawhatsapp panoita krizi masaskamu unonzwa vakuti ndekapi yako ungazofanidza resiku mwanasikana iwe wakapiwa zvinotamba zvega ukangodai watora mari anoiburitsa chete